Come on. Let me see him on the road. Cheers, guys. Cheers. Cheers. Thank you. Hi, guys. Hey guys, say cheers guys. Nothing on Thursday. Cheers guys. Lydia, how are you? Petronella, how are you? Cool Melissa, say Maria Piri, how are you, my sister? My Sasha, how are you? Patience, say Virginia. Say Virginia Matambanazo, Tasha Chowers, say Taliro Mutau, how are you? Maybe Manangu my scar, say thank you. First daughter yangu Dre, how are you? Tendai Nyakanda, how are you? Melania, say ndoda kubadarwa wanzi ndakura makadi nindoda kubadarwa wawena gogovana ta murisei vakoma Farai, how are you? Ndikapanda verenga ndokuziya kwande ndichita mese chero kaziya kusero chiti ndiningide ndichokuziya July baby tine vimbo chera wa you Phoebe Shakata sei Tando Mulilo. How are you? Rasho Shidza say Ronica Lucas Shodai Mutuzungari say see, how are you? Cynthia Sibongile say Barbara Mamombe, how are you? Patient Samuel say Bonginube, how are you? Benny Hilda say Zarakora Nasi Jerita Soko, how are you? Tandi Masquera say Koshumbresi Kuriseko Kapa Kokusito of Mujolo, Bibiana Julius, how are you? Makaita Slina Similar Slender Slender Doreen, how are you? Didi Mamo, how are you? Mamoyo Audrey Murai, Top Mama Sakara, Rafi Maruta, Gladys Mujuro, say Kero Muti Musapa, how are you? Anna Manokore, Ivy Chiguada. I love you plenty. Do you remember you and your lovely humans here? Magabondi Burita Mutsekwende. Ku Melissa K. And Bursan Wakawana get a Zuguti Oed to JJ up. Mama Jack, Raina Tarvinka, how are you? Rumbizai, Shamila, Audrey, Olivia Chkepe, Melanin. How are you? Maita Mutenda, that's what I'm going to do. I'm not to say Bibiana Julius number Kuberega. Savelo, should say an asylum mashko with the Shipanish, Fishani, agreement, Sibanda, Beverly Couture, ACT, the Shipanish. Nasimura Wangwari Pano, Miss Mashani say, how are you? Madube Machilo, should say, Olivia Kepin Trimness Mutumba, should say, Ancilia Machiri, how are you? Memory, Gerima Nyasha, hey, Florence Maguiro, Makawandisa guys, Monica Maunga, really Cynthia, how are you? Gina, long time. Molin Yamangondo, should say Sharon Ungwe, how Memo Eswili, should say Neti Mutatiri, should say Emily Magwenzi, my Chang Mushanga, how are you? Priska Mavs, Molini Yamangondo, Namboku Taura, Stefan Dube, Brenda Rugo, Makeche, Rufaro Ru, should say Elista Gugo. So my Richard, the baby Z, that were a baby Z, could say go island. Ancilia machine. Guys, I'm saying that I am a flat. And much Philistines of the left, which can. My guys, and it's now Morosaka guys. That's Sam. This now and it's not Morosaka, that's Sam. Talk about the Duru Shiba. Right, guys. Oh yeah, I remember. Right, guys. Yeah, guys. Guys, kunetepu guys. Marwana eletepu guys. Nabrana pa kapa. Kapa muriko eloko kapa isaima love nama likes. Isaima love nama likes kapa. Nasta vinga iye mi kapa.
cup dedzaini varume guys, imbotegaiwo varume venyu for the first time nasika, imbotegaiwo varume venyu. Thank you mwanangu Dre. Chimbotedzaiwo varume venyu guys, imbodedza varume venyu amboya pana sitira kumbonyatsohwisa kuti what is going on pakapa. Guys, mariona here tepura pakapa. Maiona here inonzi haikuti threesome. Haisi threesome because it's more, those people were more than 3. Kuti 5 some haiti because vangu vari more than 5. Guys, asi humwe hunhu tingaseka zvetuka tikaita majokes ka andisati ndamboona zvinhu zvinonyadzisa kudaro pano paspace guys. Chihure tozati chihure chiriko and it is the oldest profession pano pasi chihure. Asi chihure chandazoona nhasika regai ndimbomwira vanhu vekapasipo. This is for you Cape Town. Moti kwa edzinopera Cape Town. Edzinopera. Regai titange pekutanga guys. Pane tape rabda nepakapapa. Varume vakaita line. Room iyaya inenge room inotongovepo for kuita sex. Room yandaona inongori room yesex. Haisi room inogara munhu because pasi pakaiswa tumafomura patuduku pakangwaridzwa ende mutadza mudikigwi. Handimaona munenge munongoitwa izvo zvo moto rine ring light kureva kuti chitori chigame chavo. Ndosaka ndati inini handikwanza kushiya mapono asi aya nhasi ndotomashiya because ndatonyatsokuona kuti intention yevanhu vayaka ndeye kuda kuenda viral. Moto rine ring light guys rekutora mavideos ende kana vandapa video nevamwe ndazotipaiwo vamwe mazvionera guys. Pane wana anenge achitorekodha akatoendesa kamera poendesa chandigura mapfupa izera guys. Mazera ndo wandipedza mafuta mazera. Pane ndichikudzai kuti guys machembere haana hunhu, hatina hunhu. Munenge muchindoreva nhema yesimela notaurisa yesimela nzida kudi muri mazvionera mutepuriya. Machembere ana moms manyama hatina hunhu. Ndoda kuudzai chokwadi guys pamberi paMwari kudai so muri kuona chinhu chedu ichi muri kwamuri koko guys ka furama kumbako bate pakatapa chinhu chako ichi uchitarisa kuti ichi chinhu ichi. Tarisa chinhu chako uri kwauri koko iti chinhu ichi. Taura nacho. What do you want? Can you please close the door? Can you please close this door and close that door? Please close that door. Guys, batai zvinhu zvenyu zvimuri kwamuri kudai mubata kudai so mubva mati chinhu wakarerutswa. Yes laina guys, kana muchiziva chinhu ichi chakarerutswa vakadzi takungofamba hedu kungosimirawo hembe idzika kwakungosimira kukuti zvino tingagofamba takashama here. Asi ichi chinhu ichi chakarerutswa guys. Ichi ndo chinhu chakaruluziswa value paCape Town apa. Tongofamba hedu tichingoriwo vakadzi asi pafair chinhu chako ichi. Bata chinhu chako kwaita bata. Wabata kana usina dongorera pa26 yako dongorera kuti ichi hauchina value iwe. Chakaruziswa value paCape Town guys. Lile ndrozozo yako WhatsApp kundikupe uone neonosumudza maoko ndinosiona maponoka. Hasana mbona zvakadaro. Ndinombodzwanzwa kuchinzanzi kuHarare kwaitwa ma6 evana chichichi ndechingoti havana vari kuzama kukura vari kungo musati ma2000 ari kungo experimenta zvimwe zvinhu zvatisatamboona paupenyu. But mazera andaona nhasi. Mazera edu aya. Iro ni zirangu muri kuriona iri. Iro rino mai mwana ndati chinhu chakarerutswa. Chinhu zvandaona zvazvaka zvinofunga kuti zvakatobuda misoro yevana vatokura izvozvi. Vana vatokura vatokura cheko vana vekuti kutopfeka zvimaski. Mai mwana kana pane wangane chiheti cheyelo uyu cheyelo cheorange machiona chakaita chepingi kuda chiheti chepingi kana cheyelo mamuona. Koita vanga vakavata pasi paipa vazora oiri magaro vatanga vazora oiri magaro ese mai mwana vachita kuzhunyunguka vari pasi vachita kutambisa matako kudai. Chirega ndikudze zvanga zvichiitika muvidhio handikwanisi kuti ndikutaridzei. Usandisire ningikiri usandisire namba kuti ndikupete because ndati nini uya kuWhatsApp kudhara vanhu vepano vanofanira kugara nenamba yangu because zvimwe tinongoshiyana kuseri kuwa zvisingaiti kana pasocial media. Right guys, vanhu vapinda muroom muya vakawanda. Vapinda muroom muya vakawanda. Varume vapindawo vakawanda guys. Vanhu kadzi indai motsvaka varume venyu patepu. Ndosaka ndachiti tarisai matepu mutose varume venyu because vamwe varume vanoita mistake kusiya zvitsokisi. Saka iwe masokisi emurume wako unomaziva. Tsoka yomurume wako cheche unotoiziva kuti tsoka ndiye baba kwangu. Tora screenshot
uinde mavoice nokuti vanhu vekuti vanga vachifarisa ikati kudini mavoice haarambiki guys panga zeti kunzenze kuti sokisi poita tsoka poita voice zvakafanana munhu oramba kuti handisirini hakuna zvinhu zvakadaro hakuna zvinhu zvakadaro guys hakuna zvinhu zvakadaro munhu unenge uchitoza munhu wako ndopai pandai ndichikudzai kuti zivai varume venyu chero aine kapundu kari pakati pemagaro ziva upenengura ukazive kapundu ikako kana pakati pemabhora penengura uone kuti panei pemunhu wako ugara uchiza because unobva kunge uchi une evidence it's needed zvanhasi tati masingu you are blessed masingles you are blessed nokuti hamuna zvinokunetsai hamuna stress mutoribo as it is right now kune vakadzi vekukapoko vachavata nebhutsu vachavata nejombo vachapinda mustress nemadepression nokuti pachatowanikwa baba pana baba vatombozofarisa zvokubudisa fesi kudai vaburiswa fesi asi vakadzi vaya vanga vachiedza kubudisa fesi mahune vaya pana baba vaburiswa fesi kudai so baba vaya vatoburisirwa fesi kuti vaone kuti vakadzi vaya vanga vachitoganga vaya guys vanga vachitoganga baba vaya vakumba kwao ndofunga mukadzi yeka unodori nefire right now right vanga vakabata mablack label anditika vachiti vari kumwa mablack label vaitiswa line kudai kwatenga kunzi pane makondomu here chishona chikutaugwa ichi zvikanzi makondomu mamwe aripo mubhegi iri tasai zvikanzi ko mamaski ndekuzvivara vasikana vachi vakangwara vakadzi vachi vakangwara hakuna kubudisa fesi hakuna fesi yapoya hani muri kunzwa hakuna fesi yapoya vakadzi vanga vakangwara chero actions dzavanga vachita vakashama vakadii vachibudisa zasuku vachivhura makumba vachibudisa magaro kudai asi fesi hadzina kubuda fesi vakadzi neyanga achitora chinanga achitoprotecta vamwe vake but kuvarume vanga vachipoeswa mafesi memwana ndati nhasi ndaona veduwe regai ndikudzeka handiti kufamba nenyaya vachipinda murumu muyamuya kudai so guys mamune vasikana vavanga kune vamwe vanga vakatopfeka chibhurugwa chavo cheredhi ava vanga vakatopfeka chipendi cheredhi umwe angato kudai mvura idoro ranga akabatira achisvidira pachinhu ichi asina bhurugwa achisvidira pachinhu pachinyorova nechinhu achitamba nechinhu chake kudai so papa nevakadzi 2 unotoona zvati muzati zvimiro zvevanhu unotoona vakadzi vakura zvimune mazama anenge akatokura akatorembera unotoona kuti vakadzi vakura vamwe vakadzi 2 vanga vachita zvechilisbon ipapapa vari tumurume mumwe mune varume mune vakadzi vachisundana nemagaro vachisundana vari tumwe vachibata mumwe vachibatana vari 2 vakadzi tikati heyazve apa tapavona tabvapo ipapo kwaita 1 gandanga rechikadzi paita bhaketi ranga riripo bhaketi pambonogara murume pabhaketi achigeza chiro chake ichi zvikanzi negandanga iri isusu tisi tinogezesa vanhu muno chandinoona kuti varume vanofarisaka varume tichasvika ipapo guys regai timboenda nenyaya muone zvinhu zvinenge singaonekwi nevanhu ndosada tegai varume venyu ndoda kumbovaonesa zvinhu zvanenge vasingafungi pamunguva ye2 minutes of pleasure dzavanenge vachiita dzenziya 2 minutes or 5 minutes of pleasure zvinhu zvavanenge vasingaone panguva iyoyo paita bucket 1 varume vaitiswa line murumu umu mamuchitove nefeni vaitiswa line murumu umu anditika pane 1 gandanga ranga rakabata boiler kettle yered handizi kuti kana mushenya munomwa here tea dzingu ini kubva nhasi ndaticho ndakauya kumba kwenyu please don't offer me your tea I won't drink ndariona kettle zvaranga dzikadziswa nhasi mukadzi iyo varume vakaita line kudai so vakashama kwanzi munhu wese bvisa hempi vanhu sakabvisa hempi ivhidhio tepu raichitoya mutorei muchinyonyozera ndichikudza kuti zviri patepu rakareba tepi munhu wese kurira hempi munhu wese akuriswa hempi varume vakanzi ikapi here ijagi electric jagi zvikanzi itai line vavaitiswa line saka mukadzi uya yanga achigezesa achibata blambe achidzikomenda akabata kudai ndoita sei kuti munyatsokuona ndoiwane piko mirai guys handitika murume anga achisvika akadai so mirai murume anga achisvika ndichanenge akadai so murume ati uya mukadzi yari kumberi uko ndikuredzera usina kuona andika uya mukadzi yari kumberi nejagi achidira achigezesa varume vasingaziva achigezesa achipenengura kudai so achitarisa kudai yo achipenengura zvikanzi kakashotiganaka achigezesa yodigwa mvura yogezeswa yapedza yosunzwa kudai onzi next kwouya mumwe vari paqueue guys guys vari paqueue kwauya wechina pa2 andika wekutanga asvika tongotanga akasvika apa wekutanga vakasvika apa patakabata apa agezeswa apa agezeswa pakauya wechi2 guys anga akasvika apa wechi2 anga kadai apa pandakabata ipapo
yopanga kasvika apa wechitushu akadigwa mvura akagezeswa ndofunga kunga ari 6 or 7 vagezeswa vese agezeswa gezeswa pazo uya wechi3 guys angane futi guys pauya wechi3 angane futi guys kumberi kwakaita waiti kwambi kwakaita sei kuko apa yanga kachecheuka andika rakakura kudai futi ndawa iye angachigezesa akomenda akati paita GD60 pano ndo makomentero aita guys zvikanzi paita GD60 pano rakadai guys baba rakadai asi ranga rakadai so unoona akaribata mukadzi akati akaripenengura kudai akati akadira mvura akageza akadira mvura akageza akaribata kudai akapenengura akati ha iriri achita guys vakamera zvikanzi ha iririya akabvati kuna umwe wako yaimuone guys akati kuna umwe yaimuone mushengerene uri pano yaimuone vanhu vakauya naimwana vanhu vakadzi vakati maiwe mahure akomenta guys zvikanzi mushengenene saka ita ndakamira kuona kuti ndeno chataka kudi kupinda pana baba iwo rakadai guys rakangura andika vagezwa vachena vibaya vainda kwabva kwaya futi mumwe zvikanzi pakomende waka zvikanzi ha hasatamboona zvitepu dzakadai avauya vanga vakasvika apa uyu wandabva kudza anga katosvika uku kwepesira uku kudai uku kweso kudai uyu anga kasvika apa akadai zvikanzi maiwe paita futi mushengenene pano mushengenene uya vanga vakachecheudzwa futi wagezeswa muchinene uya handiruona zvinapera wagezeswa muchinene uya wadigwa wabva pazouya umwe wangane chakadai chauramba kuningirira chiya chakadai umwe mashona mazimba papachitogwa neshona pane vamwe vakadai so changaone wangane chakadai changobatiwawo chikangogezeswa ichi chikati ati kudii iye mudzo chinhu chifupi chanenge chavatanzi kwai chinozokura kana chapinda chadzigwa kudii hamene zvaataura asi kutaura something like that umeona atokomenda kanhu kake kakakomendewa imo mumba imo mune shona akabva akaenda kukazouya next andika next iyi yanga yakati kure yakasvika apa andika yangoti chinobatwa kudai so yanga yakadai umeona akadai so angoti chinogezeswa kudai so ndobva itoti umeona zvikanzi yato zvikanzi kuyatomira zvikanzi guys vanga vari 6 kana 7 takwanisa ka 6 or 7 ndo zvanaita yamuona musina kuona right vagezeswa kudaro vapedza kugezeswa kudaro vaenda kusaidi kuvatanga andika zvachitanga manje kuti kwakuchitwa bonde matepa yamaviri remember pane kutanga ranga chigezana chitadzana zvombo izvo vachidina andika uku vakadzi vanga vachivhura kudai vachivhura chidhonza vachitamba vachirova namagaro vachita sei murumu imomo kwachingoti azviti ndiro andivharigwe live ndibudise video rada ndivharigwe live pano kuti ndadi ndikanganise peji kuti zvadi ndosaka ndakadati kusedera ngatichiita pana vanenge riposta right zvadaro guys zvapera paya manje saka zvazoitika pane anga akavata pasi mukadzi mutsvuku so atadza kuti mukadzi musvinu chaipose bhodhi yainde kutadza kuti munhu musvinu bhodhi yake musvinu zvino asonga akazvidira ake maoiri kumagaro kwanti anga achikoira vedu hari pasi apa akakoira ari pasi oga akoira varume vakaungana kudai memwana vachimuona chikwera akashama kanga asina kana bhurugu asina kana chachivhura kumasure pakati magara pachidini kubva paina murume 1 andika saka vazosheyana manje umwe nomwe achinda pane wake anoona pane 1 mukadzi azoshayiwa azoshota pane 1 mukadzi azosvota nokuti cameraman woman hatisi include anoona kune azosvota unoti cameraman atati kuti uyu ashayiwa uyu umwe murume akati handichapamha vose vari 2 anoona zvikanzi makondomu anga aripo mamwe asi pamwe pacho hapana kutwa makondomu guys hapana kutwa makondomu parowa life right vatanga navari 2 uya ari pasiya murume mumwe angane uyu wangakadai so ushu wepakati ushu chakasvika apa wepakati ndiazoenda kunani ndiazoenda kune uya mukadzi angazvinyongoka ari pasi uyaya zvandaona ipapo akaenda pana zvinyongoka uyaya akavata pasi kudai so mukadzi akabva akwira pamusoro akataka kuzvonyongoka ndutara vanhu vakashama vasina mabhurugu vasina kana chinhu akataka kuzvonyongoka ari pamusoro pemurume achizvonyongoka ari pamusoro pemurume achizvonyongoka ari pamusoro pemurume uya achisumudza makumbo achitora gumbo rake rachirisa murume akagara pasi andiri mametresi agara pasi kuti bhi anoona mukadzi achitora gumbo rake achirisa apa mai mwana pachivhurika pamberi kudaiso andika ndati nhasi varume vaiti kutikwa mashura uku vasikana zvandaona
pa next pa side pavo vapaenda baba vekashotigana vaya vangati kwai kana chazopinda munhingikiri chinozofuta vaya vazvijustify vaya vapaenda pa side nevamwe mai one mukadzi angari poenda pa side baba vacharamba kumira zvachose. Handizivi kuti vaita turn off kwati vafunga mukadzi wamufunga kana kuti zvaramba kuti chiduku chiya hameno baba vatobatwa kutohwicharamba kumira baba vacharamba hapana zvaitika pana baba. Mushengeneno yanachora waya mushengeneno wanga chinzi GD6 uya we GD6 yaita kunotogwa nawo memainda timayone zvivinda vakaenda pa GD6 vaya vaenda pa GD6 pape vakanoritora GD6 riya vanga vakaita kutamira vakafugama pasi kudai mazimba mai mwana vakarifugamira pasi uyu GD6 riya kudai so hani muri kunzwa zichinzi riri kaite chimwira akani hanana nasikana vachiita vachidini GD6 riya vatsondokotwa GD6 riya munongowa si GD6 tinoti kwaari mukadzi ndifunga wakadotsemuka chaiko chaiko mai vavo right. Vazopedza paita umwe vaenda pacheya murume akagara pacheya kudai murume uyu anga nemukadzi wake angari momo because katonzi murume nyatogona ningi patogona ningi mukadzi akati musivasiye ani ndezvikapatere ndikayambonzwa udzikwarari hani muri kuona vakakatogara pa mukadzi yanga murume akatogara pacheya zvakaita chikudai mukadzi akabva auya vakangwara vabudisa face akauya akagara murume yakudai so ndati murume aitiwa mashura ye agagwa kudai tawa murume achichema mimwe achichema ari mukadzi wake akatarisa mukadzi wake akatarisa handi muri kunzwa achirowa action mira tinoti hapana action ndingaita kuti mutuone imbicha mira tione tingazviita sei kuti mungona a glimpse chete mira tione vanhu vakweko zvinoti tione asi ndakandichikuti nguva yose ndobuyai muone mangamusingawe kuzvindopa kuzara kuti kwai tipei hapana tera zvandiri kukudzai naizvozvo murume akusvirwa zvekutaura saka minise kuti vasikana ava vabva kutauni kachichi kuitika hameno wozani manzwa maijujutu vari kudini hakuti muona zviti guys hakuti mungoona kudai hai watovharigwa zviti hazviti guys zvoda kuti muzvionere ava mai ava vari pasi vaita kuvhura makumbo kudai kuti rimwe kubhirengende rimwe vakarisa kuti bhirengende kakomana kari pakati kuti vanhu havasina korokozana ndasokisai iwai yaramba pakaipa guys saka imi mira ndauti nyosogwa kuti shona kamuchidanirira munhu handi munoti ndivana maya vakuru mirai apa ndi Dr. Dzayaba mirai pane pa Dr. Dzayaba mirai
muri kuona varume ava, muri kuona varume ava, muri kuona varume ava. Tsvagai varume venyu apo, tsvagai varume venyu apo. Muri kuona varume ava ka, tsvagai varume venyu apo, apo. Vakadzi vakuru chaivo chaivo, ende vakadzi ava vakagona kuti vari pano vakatarisa live. Vane muri kuona varume venyu apo. Hembe dzemurume wako, tsvaka hembe dzemurume wako. Hauna here baba vanopfeka hembe vakapfeka izvi kumba kwako? Ihembe dzani idzi? Ihembe dzani? Mirai. Ndivana mai akuru ava ndovega vakatopfeka bhurugwa. Ava ndovega vakapfeka bhurugwa mai ava. Ava vari 1 ava ndova vakapfeka bhurugwa chete ava. Vazenge vari kurura wasi. Yo. Regai tsite palai. Regai tsite. Baba rugezeswa apa. Murume wako ari kugezeswa apa. Murume uyu ari kugezeswa uyu. Jagiro. Aiwa ndikuti pantadza pandoziva ndutaridza pandoziva panenge pasina explicit. Ndosaka ndikutaridza panenge pane zvinobuda waniburitse, but panenge pakatika paint haisi problem. Panenge akagara achigetswa pasina chinobudikira is not a problem. One more. Ndikutoziva ndikuita. Ndikutoziva. Varuna kudzikisa mabhuku. Avagezeswa manje akashirai. Right. Ani muri kuona ndevamwe vakugezeswa. Ndevamwe ava vakugezeswa. Ndevamwe ava. Right. Hadziburitsi chako saka hapana chinenge chiblokesa. Michelle adzina buritsi chiri pari explicit saka hachina hachidzimisi because hapana pachinobuda chichionekwa icho chinonyadzisa. Next. Enjoy. Saka vari paqueue yekugezeswa guys, hatingapedzi vakawanda vari kugezeswa. Saka vari paqueue yekugezeswa guys, munoona chandatotanga kuona chekuti varume ndoda kutaura nemi nhasi timbokwanisa chimwe chinhu 1. Muri kugezeswa mvura iyi bucket 1 mese. Munhu mambofunga kuti mvura iyi inogona kuendeswa kupi? Mambofunga here kuti bucket remvura mese muri kugezeswa ende chivindi chemukadzi uyu kukubatai mose achigezesai muchiswa mubucket. Mvura yebucket inoenda kupi? Mvura yebucket inoiswa kupi? Munogona kukuvara ani mazvona nemvura iyi. Ndipo papa munochanzi vakadzi kumba murume achiti mukadzi achitaura kuti kumba kwa haichamiri tine maproblems kumba. Munotorerwa even malaki enyu nechihure. Ani muri kunzwa? Munotorerwa malaki enyu nechihure. Kunze uku kwakaipa, kunze kwaipa uku. Pamunenge muchipukutswa muchigezeswa muchidini mvura iyo iri kuiswa kupi?
Were you there mvura ichiraswa? Mamuripo. Mvura yamageso iri kubva kupi? Thank you Teresa. Mvura yamageso yacho iri kubva yabvepi? Yabvepi? Apa vanhu vavatara vese guys vasina kana makondom. Vachipedza apa guys vari kuendeswa kumba. Vari kuenda kumba kuna na medium. No wonder why kuti right now dzimba dzakawanda dzichiparara, marriages akawanda chiparara. Mishonga checha isinomao, mishonga isinomao. Dzimba dzakawanda dziri kuparara pasina reason. Zvinhu zvakadai zvichiitika izvi. Who knows what is happening? Who knows what is behind this? Kana manzwa mukadzi umashira tanzi muri mukaregai muri mwangu akwire vekuharare anzwa nedzekurukesheni kuri kuti kune vanhu vabva ku pane zvikutoitika nevakadzi ava. Pane vakadzi vabva kwanzi vadzidzisei vekumarukesheni avazvizivi. Kune vakadzi vabva kutauni vauya kusangana nevakadzi vekurukesheni. Ini munofunga kuti zviri vari kuita kunakirwa? Do you think it's for fun? Is there no catch? Do you think it's for fun? Vamwe varume right now varume venyu muri kuti varume mukuti vamwe varume right now mukuti rakanzi zvakwa zvisi kufamba ndembo bata mari dai. So where has your lucky gone to? Munotorerwa malaki. Motorerwa madestinies enyu nana musingazivi. Iko chinoita kuti mungofamba muchikurira mabhurugwa enyu kana musingazivi chiko naini. Hapana madrugs ari sober. Hapana kana munhu akarwa nedombo vanhu ava ndo vari sober manje. Even macharo onyeso toona kuti vanhu vari sober vakadza. Varume vakangobata mablack label vari kumwa chete. Patani hapana munhu amboita zvedomba. Vanhu vanosvika matombo vanoonekwa kuti munhu akarwa nedombo. Hautizivi kuti varume vangu vari papa varume vanani. Pada vamwe vakazoshona vatori pano padiaries. Pamwe pada vakazoshona vatori pano padiaries. Unenge usingazivi. Murume anenge abuda pachiri kuenda kunoona bhora navamwe varume. Kana kuti nchamboenda kunosangana nevafriends. Achinda kusex party. Ndosaka ndambotidedzai varume venyu. Ndambotidedzai varume venyu. Titauri maybe zvikaonekwa nomumwe munhu. Zvikatagwa nomumwe munhu ka asingazivi vanogona kunzwisisa varume ava. Chihure hachibhadhari vanhurume. Muri kunzwa? Hurai henyu. Asi mubayiro wechihure kufa. Mubayiro wechihure kufa. And then you die a painful death. And then zvinhu zvinova vakadzika mumbozvibvunza ukaona murume wako achikunetsa nechihure aimboita kana madhiri zvichifaya madhiri aya akuitika zvisingasafai handika imbozvibvunza kuti chichi kuitika. Mumbomu vakadzi makuonekwa kunge mununhuhwa hadzichamira hadzichandiwi ukatote nemurume ndanga akati nomwe murume imbozvibvunza siyai imbwa idzi. Ini nhasi ndini ndikudaro ndini ndiwanzotaura kuti ini handiudze munhu decision but nhasi ndiri kuti zvakatodaroka siyai nokuti uchaparadzirwa mucrossfire. Muri kuona zvikuitika kunzoko. Muri kuzviona zvikuitika kunzoko. MuCape Town. Vana mai vakuru vakadzi vanotori neva hanzi sisimeni ndaona murume wangu mai wenda baiwa ini. Aita kutaura chokwadi here. Kai nemadzako aita. Kutaura chokwadi here. Antimazviona. Zvinhu zvakafanana neizvizvi. Munoti murume ari kubhawa murume ari kudai so. Munhu achidai muCape Town vakadzi vakuru vanana mai vane vakwasha vanana mai vane varoora vari kuita zvinhu izvi. Munyika muri kuitika zvinhu zvakadai motikari yeZimbabwe ngainake. Mazimba ndozvatakuita izvi. Apa endaona zvaitwa nema22 years 23 years ndanyoti tingakoti kudiko ma2009 hanimona ndikutaura ana mai vari kuma40s apa. Vana mai vari kuma40s ndo vari kuita zvinhu izvi. Vana mai vari kuma40s ndo saka ndati nini there is something azvisi normal zvine catch there is something pane zvikuitika zvatisingazivi. Pane zvinhu zvikuitika mumwe satanism guys yazara. Satanism is now everywhere. Mukati medu mune vanoita zvesatanism. Hanimona mukati metinorarama navakuita zvesatanism guys. Vari kubata zvakasiyana kunzoko. Imi munenge musingazivi. Paya patozoti musachive zvinhu zvamusingazivi guys. Gutsikana nezvaunenge unazvo. Because vamwe vari kunojoina satanism iyoyi. Zvimasisterhood zvari kunojoina. Zvimabrotherhood zvari kunojoina kuti vaite mari. Kuti vaite mari. Mufamily munongofiwa. Gore negore muchibvunzana kuti zviri kufamba sei. Zviri kufamba sei mufamily muri kufiwa. Mune one akaenda kunobata mune one akaenda kunoromba. Hanzi ishuwa simelanga nehembe blue. Sora ako aita. Sora ako aita if you are really saying the truth. Sora ako.
Issue here aitafona zvewetiwe kana murume wako issue here aidawo futi iwe uchatinyepera iwe isai number guys aitafoni isai number aita murume wako zveshuwa here asikati ndinoda kusympathize newe asikati usada kuti tiwe dzichitirevera neva aita gotora poka usadaro shuwa here fona utipe murume wako timbotaura naye fona nokuti what is this but reason yekutanga nyepa aita ingave yei guys kuti murume wangu chinogona kuve chokwadi kuti murume wake shame sorry aita zvotodii naye aita todii nemurume wako tipe tiudze todii tipe tise murume wako pakona tizoti vakadzava ndivanani tipe tise murume wako pakona tipe iyo namba yemurume yakuseriko undipe namba yemurume wako tise pakona patizoti what is this izvo zvikumba kuiva muzvina sitofamba zvakanaka so laki rakaenda chinhu chakagezeswa chemurume wako wachiona mvura yacho yakasara mubhaketi chaipenengugwa chichigezeswa asi naye mivarume munhu akakwana chero chekomana nenormal sense akakwana nokurira bhurugwa rake murume pavakadzi hobho more than one mukadzi uchiti kwai ndiri kuita zvinhu zvakadai chii chinenge chinyatsoitika tula bejundekana vedu tula abodo guys chii chinenge chiitika guys chii chinenge chiitika hanzi tisu tichipei tione alright vakupanana da isai number aita phone guys isai number ticheme nemwe wedu pano wasanganikwa wawigwa nedambudziko aida wawigwa nedambudziko murume wakaonekwa ari pa 6 step guys isai wo number apa aita phone isai number guys ticheme nemwe wedu pamwe chete aida ni baze isai number wedu weti button aida umwe wedu awigwa nedambudziko timbatsire tuno tingambatsira sei vakadzava kuti vatsvake va exposed zvinoti ha zvinhu zvacho zvinaumira mushi isai number guys tepu racho rakatoreba tepu rakatoreba isai guys isai number hanzi ndokumbira kutaura neMrs Med uya ako aida ndasingadi kuedha aida ndachida uyu ndikufone nei madhimini muri kuwacha mabasa seiko nei madhimini hakuna vaida vada kuchinjwa vaite madhimini hakuna vaida kutiwa madhimini guys madhimini andakasara kuwacha mabasa izvo zviti usai number aita afone madhimini amusikusa number nei vana letu muri pana mungwarira kutuka organization mumadhimini izvo zviri kutsvaka madhimini kuti muye pana pana chimbresi kuti aita afone munhu ari padambudziko toda kuti kamfoto mutaure umwe wedu pana muri kuchaigwa paposition isai number apa nei mutsakazvigumburisi thank you tiptop chete zvochenda zvako adhimini iwe thank you zvako madhimini anobata mabasa kuita kuvata hope dzedani kuvata tichitsvaka munhu kuti namba dzipinire pana pamwe wedu ari padambudziko zvatotsvaga kuti ticheme naye timire naye ivo vonikira vosura vachitabatsira vamwe zvavanenge vachiita kuti vari busy izvo pamwe ari kumukuma messenger kune kuchikandwa nyaya yako vachiverenga nyaya kumamessenger koko shuwa chese vanhu vanhu vari kuiteiswa madhimini naye ako uchatopinda zvako chokwadi kune vanhu vanekakana nyaya dzavo koko saka vanombogutsa maziso vari kokokoko ndovati rangu kuti vane confidentiality havatauri vanongoona voforwarda kwandiri kana ndiri pabhizi paya vanondibatsira masivano namba idzo fona tam aita fona ako aita namba idzo fona tione ndiye here aita are you sure kwanzi munore kuurayiwa nani nananoti kuurayiwa nani wacho ini kuurayiwa nemasatanist asi mwari wandonamata wandoita wokutamba naye herewe unoita wokutamba namwari wandonamata wandouchemera wandopfugamira wandotaura naye kana ndaandoga tivhundusigwi nemasatanist ini basa rokutora laki revarume vevanhu mazijokaya iyo zvimwe woda kuchema panapa pandingirikiri aidhau woona murume wake toti kwavhunduka kuti kwaizvoda kuurayiwa nejuju iwe unoti kukura kuchemera kudai verudzi rwekwangu cheko cheko vangani vakandondizama vakanditadza izvandoti ndini muroyi mukuru kohotiwo vana pombi yadonha vanotonojoina zvinhu zvavasingatozivi uko ozondigona goneki zvekudaro mwari ari pandiri wandofamba naye akakurisa hatambiwi naye zvekudaro guys fona aita vanhu vari kungoramba chingouya chingoti ndikuseri kuti tipei guys ini kana nawe paiwo vamwe guys musandinetsisa kuseri uku ipaiwo vamwe please
ipaiwo vamwe makutoita kuti tineswe nevamwe kuseri share ukoko kuseri vamwe vaone vagutse maziso torega kuti tiprotecte murume waAida toprotecta murume waAida kuti kudaro kuti murume ari kuti murume wake uri munhingikiri urimo muvhidhiyo ende futi zvinhu zvacho Aida fona hako munun'una wangu Tiwe fona munun'una wangu fona Aida namba tapina fona Aida fona Aida fona Tiwe Aida fona Tinzwi what's going on fona utaure nesu what's going on. This is not a laughing matter. It's a matter yekuti ungatombosekerera Aida iyi haisi yekuti ungatombosekerera Aida chero zvoita sei you don't sekerera zvinhu zvakadai hazviiti Aida uva utomira semukadzi fona Tinzwi kurekota nekuti tisingadzivi ndoti pane agenda ka ndosati ndiri kuti hazvisi normal pane agenda because deya kuri kuti vakabhadharwa nezvemari chako chako ka vanga vasinganhingiriri vanga vasingambofi vakazviita vakazviburitsa kudai panotori neagenda chete nekuti vanhu vakuru vanhu vakaita zvinhu izvi fona Aida fona vedu imbochekaiwo Aida vedu muonda doremekwa apa guys ari kutorevesa handifungi kuti ari kunyepa she is saying the truth kuti murume wangu ane blue chekaiwo Aida guys chekai Aida anokwanisa kuenda chekaiwo Aida vedu yominde kuseri chekaiwo Aida utarirai here chekaiwo Aida vedu ndisana mbona zvakadaro tarisaiwo Aida guys ndai kuinbox Aida munoona kuti haufa guys it's not easy mai mwana kuonera murume wako pasocial media kwai ndokufonerai mabva palife smell I'm not okay apa umwe anga aripo mukadzi ndiwo mulaini batinogara takuzovawana vanhu alright no problem kana ndabva palaini nonifonera watora namba antika kana ndabva palaini nonifonera animanzwa mukadzi ndiwo mulaini vanogara yanga idori sex party Aida itori sex party iyoyi varume murume wako uyu shama dzake unodziziva kungoti hauna kunyatsohanda kumburitsa vose havasinyatsobuda because vanenge vakashama ndada kuti ndigozonyatsokutadza wariona here tepu Aida chaiko ndinyatsokupa tepu nyatsokuona kuti mwaripo ndivanani kuzotudza ndivanani tikuda mazita avo undibate ndibate kuseri uku izvozvi titoona kuti tini vamwe vacho ndivanani mazita avo aiwa ngavatongofumuka kuputsa dzimba dzevanhu gaisi murume achitobuda toda kutovabvisa ndokapfeka zvimamaski toda kubvisa zvimamaski zviya uyai tibatsire guys let's work together this is not correct guys this is not correct kuti murume wake ndoesaizi anemirai ndioni akuzvisaize murume wangu nemozvidii guys imiwo futi zvamangoda kutsvaga zvinei nemiwo zvesaizi yake murume wake Aida munoidimirai tione hedu tingoona wasi hazvina kana nebasa rose zvamukutsvaga izvi makaita sei kumadiaries ngada kusazvisaizi naimi saizi yake shuwa munoidi mukutora kuti munhu akutorwadziwa yamutotsvaga zvokuti kwaisaizi yake nemadiaries ushu murume wako ka narume anobuda nyuwani chaidzo zikadzirire masikaro iri zvakaoma tione murume wacho waAida uchiona kutauka zvakaoma murume wacho ndiwe GD6 handizivi mirai tione kugorifambisa mberi sei kunze kuona zvirega rakadai kuti svike pavanga kugezeswa paindo patonyatsokuona guys imagine uri iwe guys ungoona paFacebook mai mwana murume wako achibuda unodofa kufa kuti ife ari gaite chimwa
varume vakadzi vati rijusa shame, vakadzi vati rijusa kusvika pakupedzisira tangove kungofamba hedu. Murume wake right, ndakudzenga ti hembe unobata chete munhu wako. Apa murume wake aritombotambirira arimo ndikuona hangu nhingikire ari kutambirira ari pakona yakava kuita kuchigeziso nendemera itioni shame. Uyu ndewana tisheti yewaiti ine malaini ndiye wakaita first kugeziso kaona mira tione kuti tisheti yeblue inambani. Atomboudziwa kunzi bvisa tisheti uchazikamwa. Murume wako iwe Aida atomboudziwa kunzi bvisa tisheti iyo uchazikamwa netisheti. Atomboudziwa atomboudziwa terai muntu. Uyu inamba 2 ari kugeziwa naike kuti murume wake namba murume wacho akapfeka t-shirt ndira kuona kuti inamba ikona palaini atoenda palaini akapfeka t-shirt yebhuruu abvisa yake bhurugwa asi akapfeka t-shirt abvisa yake bhurugwa but akapfeka t-shirt ndiyo GG6 right. Sijawari mwana chikomenta ndo zvainoita kana kambatoenda tomira ndiye murume wacho uyu endatoene t-shirt naimi aiwa haasatoni haasi weushu haasi wemushendeneni aiwa haasi weGD6 haasi weGD6 ndowepakati ndowepakati nepakati haasi weGD6 naimedo net-shirt kwaazvisireiko ndisaiti ndiri pakudzimba ene ndiye angatorerwa ndiye ari kutogezeswa ndiye murume ndezvakakomenda asi kana sori hako ufunge sorry my sister sorry dear sorry takauda nenzotozuma muvhiri watotaura kuti murume wako ane blue tiyatsotozoona hasori hako dear sorry this is not a good thing to see pamunhu wako it's not a good thing to see zvachose it's not hey. Then iwe vakadzi apa varipo vetext step mukati hamukumbofonaiwo zvakana muri muconversation hamungamboshaikwi atotaura achiziva wewe wataura chibvisa ichiti munoonekwa kudzimba imi atotaura achiziva ene ndiye murume wake akapfeka tisheti ari ega mwese nevamwe tu vakapfeka dzima line asi atotaura pasvika weblue atotaura kuti bvisa tisheti munoonekwa kudzimba zvakaoma neimi vakadzi hamusi mumupo here mumbofona kana kuti varipo vakamboita ma5 step ma5 anzi chizvo zviri kuitwa pa6 sam 7 sam hameno ifonaiwo kavasi kana tine nyaya imwe yatoda kupinda mairi sensitive handika iyi inyaya yemunhu tipedze idzi tigopinda iri sensitive iyi chifonaiwo tiwe vakamboita ma7 sam aya mutiudzo kujaja hedu we are not judging you madadis please don't judge people kana vauya havo kutaura zvinhu zvavo regai vataura nyaya dzavo imimi chenyu kungoteerera modzidza kuti ndozvikuitika kunze uko andika you just let kuti ndozvikuitika kunze asi musajaji vanhu fona yenyu wema7 sam tiwe hatisi kumbokujaja fona yenyu tiwewo titodzidzawo kuti zviri kufamba sei fonai vasikana fonai kana varipo fonai
varipo mutiudze henyu zvisere kuti chii chinenge chitika, then tiite move on. Fonai tinzi vanhu vari vema7 samu kana kuti vemachii, please fonai asi topinda sei mugroup. Group ndire madhairis ekujobek, iri group remadhairis ekujobek, iri group remadhairis ekujobek. Aridi vanhu vane makuhwa because kune vanhu vane makuhwa group kwachona. Saka iwe kana une makuhwa haudika mugroup kono kuti kune vanhu vane makuhwa asi makuhwa avo vanomataura achiperera mugroup imomo. Anowana tinonyaya tosara mugroup imomo, hatidi vanhu vane makuhwa anoremegwa nechifo chokuti nditakure zvinhu zvirimo. Handimaona saka rinongopindwa nevanhu vanogona kunyaya chete. Zvakaoma asikana. Fonai vasikana, vanhu vakaita ma7 samaya kana ma8 samaya, tifonireiwo tiwo kuti haufa timepe hauna here tiwe zvinofamba sei, chii chinenge chichitika. Hanzi Cape Town, Cape Town ine group rayo, kuti Cape Town inogona kuisa group rayo. I think vane group ravo Cape Town, vane group ravo Cape Town. Zvakaoma guys, zvakaoma. Alright, kana pasina guys, ndangoti muzive kuti ndo zviri kuitika. Varume anenge achitobuda, iwe usingazivi, zvinorwadza kungoona murume wako pasocial media achitenderera akashama, mai mwana akashama. Ende varume pamunoenda kunohura henyu, handika muzive kuti vakadzi vamuna wamazuva vanorekodha, they record for a living. Ende vakarekodha they know kuti they can make money, because akarekodha murume wangu, handika kana ndisingadi kuti aramba achipublisha ncharamba chingonzibudisa mari, unenge uchingoibuda mari mai mwana kuti asabudise tepi iroro. Uchingonzibudisa mari unoti ungasangondipa mari yakati ndinoribudisa, iwe nekuda kuvharidzira muzvomba mako unenge uchingobudisa mari. Saka muzive kuti varume pamunoenda kunze uko munorekodwa musingazivi, munotisira mopinda chifoni chakagadzikwa apo chakaiswapo chinorekodha chiteperekodha chidiki chakagadzwa pakona. Action rese rinenge anozoedita achibvisa iye picture yake, kana kuti iye wotsara iwori one, kana kuti iye anotoita game rakachiza kuti ndotoviga fesi yangu hambovha akabuda fesi yobuda yako iri yemunhu one. Saka mugare makazviziva kuti pamunoenda kuita magame enyu, handika munenge muchitorekodwa. Handiti vamwe venyu right now izvozvi, vamwe varume kune vandoziva vari kubhadhara nanhasi vari kubhadhara, ende hamufi makapera kubhadhara because tepo rinenge richingonzi tinaro kuti vakadzi vasaone, right. Tapedza apa guys, tapedza apa. Hanzi ndikuya fona tapedza iyi guys. Ndeipi imwe nyaya iri mastreet, ndeipi imwe nyaya iri mastreet guys. Iyi yeuyu tomboisiya guys, uri pakuchema. Oya, kune musikana ari kushungurudza more boys, musikana ari kunzi ari kuita basa rekuba zvitunha. Nai more boys, ndoda kuzokubvunza ipi kuseri kuti ndichakufonera. Ndoda kuzokuti nditaura, ndakanga pane time yandambotaura naye mubozi andifonera, ndakanga makumubvunza ipapo ipe tinyaya yacho angasati aitaura iyi yatishi ari kunzi ari kuba zvitunha uyu, handitika. So ndoda kumbonyatsokubvunza guys, munhu kana achiita basa rekuba zvitunha anenge alright, padhumepo ndoda kufona kuti hwa yema3 sam kaitiwe kuda ndeye ma6 sam amene. Handimona kana achiita basa rekuba zvinhu zvitunha, nai munhu akakwana, naiwe Trish Trish uyu tomuonepiko Trish uyu timbonyatsomuubvunza, mukoma moboys, why are you not getting this lady arrested? This girl, why are you not reporting her so that she gets arrested? Kana chiba zvitunha. Yes dear. Maswera sei sister? Mushe kuri sei? Ndakabhishura but palevel iri yo kwakumberi taita ma3 sam oro ma4 sam ka, but kana uchiita izvozvo mafoni ose munoita makadzima, kwete kuzosvika palevel rekutorana mavhidhiyo kusenda kumawhatsapp. Chinangwa chacho chinenge chiri chei, indatopererwa ndidziwe. Wagona mira pamaita ma4 sam, chinangwa chenyu changa chiri chei? 4 sam indoziva unogona kuita 4 sam ka ndiri mukadzi 1 nevarume 3, but tisingaiti tiri vakadzi vakawanda. Inini ndaita chinangwa chekutsvaga mari ndiri mukadzi 1 nevarume 3, ndo inonzi 4 sam. Kwete zvavari kuita izvi apo vanenge vari vakadzi vevanhu kana kuti nevarume vevanhu vachiita like party. Manje isu chinangwa chachiri chekutsvaga mari.
apa handei ndiri 1 kashoma futi mabhishu kuti anokubvumira kuti uende naye kune vamwe varume vakawanda uti hande tinopinda musame room, vamwe vanotoramba, asi iwewe uri 1 woenda nevarume vako vakawanda muri 3 ya zviri right, ende usvika udzimisa vanhu mukoro. Asingadi kupfeka ngazviregerera kuti asingadi kuseka ndapozama kuzvibata zvaramba uye ndikiti saka ndokana guys zvakao aiwa rinenge riri dhimoni riyari riri dhimoni tavetwei ndibvunze bvunzo zvakaoma nyika yapanduka chamupindi gori chaiko. Saka pamunenge uri iye varume vari 3 varume vako ava uchipinda navo murumu vari 3 uri 1 saka chii chinenge chinoitika ivo chii chinenge chinoitika imo muna idhimepi unogona kupinda nevarume vako 3 iwe uri 1 wotaura navo kuti haufa vanotowirirana. Yes, vanowirirana. Vamwe varume vanenge vachida kungonakirwa. Umwe unogona kuti sisimeli ndandine vanhu vangu vandaikudza ivaya kuti vamunotoziva vandaenda navo vari 3 hatizotauri zvemazita. Yes, hatizotauri nemazita. Umwe anogona vanenge vari 3 varume. Umwe anogona ane kadoro padiaries asi ndipo unongoona kuti life unobalance. Zvakaoma sika. Umwe anogona ane kadoro. Umwe oita isingamiri, umwe ndiye anenge aine hombe inomira. Saka wekutanga ane hombe inomira ndiye anombotanga kuitira kuti ambotanga kuita. Then paanotanga kuita vamwe vanenge vachiona vomva vanzwa kuda kuita. Then anenge yamira chop chop obva atevera. Kana akatevera obva atoita urelease. Umwe uya obva atevera otoita. Uya ane hombe uya opedzera otunda. Ndo zvinoitika pa3 zvinongoitika kuti zvinomira sei. Hani maona kutaurirana kuti mshengereni ndindotanga kuitira kuti vamwe vawe mwoyo kana vawa mwoyo wanenge adaiwo. Saka paunenge uchitwa newe kutanga iwo vamwe vakangomira kwaukire panditwa newe kutanga aiwa ndakasiya mandairwa ndichaiti pandinge ndichitwa newe kutanga ndinogona kutora uya nekadora uyu ndogona kuti ndakupa iri dog style ndotora uya nekadora uyu ndakumusevenzesa ndakabata nemaoko ane maona ndakumutsa nemaoko kana kuti ndoti uya ndikuite blow job uya achiita ari kumasure ndiri kuita uya nekadora uyu ndakumupfekedza condom ndakumuita blow job nemuromo ane maona uya anenge achisevhisa panenge pamuka uya wanokuita blow job achitouya kumasure vechinamba 3 vanenge vangomira uyu wechinamba 3 uyu anenge achitambisa achindi masaja pamusana apa achibata kumasure kumagaro kwangu zvake zvichiitawo anenge achitambisa. Saka anenge amira faster pakati pavo vari 2 ndiye anoudza uyu ane mushekenenge kuti chimbomira ndakuda kuuya zvangu zvaita obva atouya obva atoita faster orelease ane maona. Kana uyu yakanonoka uya ane mushengenene odzoka futi kuitira kuti uya opika. Kana achinge yapika then uya odi oita orelease uya ane mushengenene opedzisa. Handichaiti aiwa ndiri kungotaura hangu experience handichaiti. Saka zvinotwa nevandura vari pataiti unotanga watombofa ngokutigwa nomumwe munhu. Saka mari yacho inenge yakatowanda zvekutoda ranti ya 3 mari inenge yakawanda imari yakawanda but ndaperigwa kuti pavanhu ava chii chavanenge vachiita ndoziva kuti musikana unenge uri 1 pavanhu varume vakawanda kwete kuti vakawanda vakadzi ava zvivindi zvavo ndezvigonere kuita vasikana 3 pamurume 1 zvinoita vasikana 3 zvinogona kuita vasikana 3 pamurume 1 kana muchinge mawirirana kuwirirana kwenyu zvoita ende munotorana pakuti vasikana vamwe vane godo unogona kuinda muri vasikana 3 pamurume 1 murume 1 achanzwa kuti yeuyu neyeuyu remember takasiyana achanzwa matesti anogona kuramba achida kuda munhu 1 imimi vasikana makuitirana godo
murume anogona kungoramba angoti ndakuda uyu ndakuda uyu. Saka vasikana mopedzisira makunetsana. Saka hazvizodi mashamwari mabhesti. Unogona kungoenda mubhawa wongotsvaga kuti iwe nhingi nanhingi nanhingi handei. Zvinoita handi manzwisisa. Vasikana 3 pamurume 1. Muchimasaja, muchiinda muchidya chilolipopu, muchidzika naye kana akuda kuita obva ati chiuyai. But zvinoitwa nevanhu vane mari. Zvinoitwa nevanhu vane mari because mari yacho inenge yakawanda. Unoti murume anotoprefera kuti kumba kwake handisi kutenga chingwa, handisi kutenga chinhu, mari inde ikoko mba musina chinhu, kwakuti anonakirwa nevanhu 3 ivavo. Ya, zvinoitwa nemunhu ane mari yakawanda because zvasiyana pakuti short time. Threesome vasikana vanotodhura. Vanenge vatoshedzera kuti threesome anotokudhurira munhu. Anotochacha because anotokudza kuti threesome maybe toda kuita 1 hour. Vasikana votokudza kuti pa 1 hour toda ma 1.5 1.5 pamunhu. Then wotoenda munoita threesome. Yeah, 1.5 1.5 1.5 pamunhu. Unoita threesome yavo. 1 hour iro. Ehe, 1 hour. Pai vanhu vati murume uyu hamboiti 1 hour. Ehe, haamboiti 1 hour. Haatomboiti 1 hour. Ane maona. Saka ndiyo nyaya. Sange tinombofira 1.5 branza asikana. And life so not fair. Life not fair. Life is not easy. 1.5 asikana. Takadarika neko upenyu hwakaoma hawo. Zvinoitika because unogona kutosangana pane inini vandaitomboitisana navo varipo 3. Waitongoona kuti hangu ndiri kutofira mari but umwe wacho anga aine mushengenene zvekudaro. Waitoti wakaubata mushengenene waitochema zvekutoti waitoti chimbomira uda kundikuvadza. Umwe wotoona kuti umwe haana chaainacho but aikurumidza manje. Ndo zvaaizoita obva akurumbidza. Amwe wacho achikurumidza iye anga nemushengenene aitora time. But unyatsoona kuti maiwe ndiri kufira zvangu mari asi mari yaibuda zvayo zvisingaiti. Nanhasi chero ndikavaona ivawo maclients angu aivavo chero chibhishu ndakasiya ndikavaona ndovati uyai. Pane maspirits, a lot of things that are attached to those kind of things. A lot of things that are attached to those kind of things. Ewa. Yeah. Knowledge waitako takuziva kuti ndo mamiriro zvakaita because ati tape ratora home iri ndo tape of the year chairo. Tape of the year. Right. Guys, regai tipinde munyaya ishi yatinayo nhasi. Anditika maseka here kana ndida kugara maseka guys chikara vapedza kuseka because nyaya yatakupinda iko zvino. Ndoda kuti muteerere. Iri papi. Nyaya. Right. Takupinda munyaya yeumwe munhu anditika nyaya yeupenyu hwake. Anditi saka ndoda kuti muteerere monzwa kuti nyaya iyi yakamira sei. Anditika can you please Gid, can you please listen tozokomenda. Anditika Okay. mukuzvizwa here guys? Manje pakaipa. Retimirai. Namusiri kunzwa manje pakaipa. Ndoita sei?
I think I record that pane map or something because inenge kuita map. Speaker ndinaro but it seems as if arekodha kuine mhepo achifamba saka iri kuita kakuzhezherera so kunge mhepo or something. Aiwa ari kutaura nandimuziye munhu mudhayaris. Yeah, amachitoita sei ndikaititirai futi. Anani Pandakambozvara makaitika zvakaitya pakasvika royi inyaya yacho yakareba ndatomboiteerera nditoteerera nemi izvozvo. asina kutorwa like kada tikaita zvaitika ndakasvinura but chenzi vachitodzimwa takati atisati asvinura like but mai vangu vanga vakarara padhuze newe vakanga vasingatombozvizvi mama vakatsikirira tiedza kudatwa mota vachitaura munhu ari sekureyo ari padhuze to cut the long story short, Sharamana never Sharamaya to Bona, zero no body, one and the redu, Session, remember Babara, a process saying, no, Sharamana and Trinjek. Never know the other good to get out. When I'm shared, no one good to get out. Woman of Tumba. But I found a picture with a vascular Baba, Kimuka Chili Party, this time with Charavan, they don't get to the park. Papa and Papa Square. I've not told, I just said 2 days in the day. Plus, one uncle, I shouldn't tell you to see. That's a tower. Yeah. So, look, China, kuna mama. Takasvika tikarwara sisine tikafamba neusiku pakazousiku but ndakasvika tikarwara nemwana kurwara zvekuti akamukonikoni kupera muviri kupera takapera chese nemwana kamwana chitakasikete chinokumbika nhinzi kane vanhu vese ndobva vanditiza musha dzirekezera takarwara 30 days dzakanyatokwana kuti nke mwana uyu akasina yamu akasei vachikuru nebhaundu vakaura handiti but ava vekumusha uko vakabva semwana asiri kuyamwa saka ngaagare kufemili kwake timboona kuti zvakamira sei bhozi wai mwana asiri kuyamwa mwana uyu akatopedza mwedzi asina zita asi chikuru kuti mwana unoona saka kumashure baba acho akamboda kuzama kumubvisa ndingazivi ndakatozoudzwa ndapinda madokta dokta akati do you know why you are here ndikati oh no chivantu your husband want to remove this depression saka it's a kind of akareject vachiri chikudumbu take over. I remember kuti tikakwenda katruth nomberi kuma6 months I don't know kuti anga afungei kuda ndopaangawana mukadzi uyu because azotakuzobatika aita zvekuenda kusaluni murume wangu zvekuenda kumasaluni so tagara paya 30 days tiri kurwara chese mwana ndazongoti hapana zvandikaitenda indaitofamba chitaka kugwesha like ndakarwara mwana achirwara pasaidi kana kumwa tamamupa oturutsa achigomera change munhu asimba tega takasamatiro so waiti uri kugedho kokutomudza kuti mwana ini ndobva ndazogotora mwana wangu ndikaisa mafuta handina kana nganga ndakaita kana shit kana ngotora mwana wangu ndobva ndamisa mafuta ndobva ndapisa mafuta ndobva ndaisa salt ndobva ndakwiza mwana wangu zvirinomao ndobva ndamukwiza ndobva ndaita kuika mugubhu kaya kanokwesha nhova ndobva ndakwesa kukwesha mwana wangu mwana ndodhera akatanga kunwa akarara kusati atozomutsa isuku usiku ndodhera akatanga kurara kusati 30 days
ini chingorapwawo nchidini chipatara nemba takaenda kuchipatara nemwana uyu vakaramba kumurapa vakati hapachisina zvemwana orit nemwana wacho akitirawo zvake hapana kana hama yemurume iri kuuya nokuti muri kupambirane neni hapana kana one ari kuda kuzondibatsira paurwere hwemwana from the other side mwana arwara kudaro mwana anga asina preparation yakakwana ndozvaitengwa kumba kwedu namaiguru vangu mukoma mama ndo vakatenga vakaenda vakatengera mwana pekarinchete baba vacho kwede vari kunyika yeSouth Africa kwanga vari mwana atengerwa ake ari kuuzvekupfeka tuviri atamacheko tiripo tochinja tichiri hapana nepinda atengerwa ekuwati asi baba ari kupesa South Africa hapana kana akanditeera kusvika ndakwidwa bhazi nevedu akati enda kumzvakomoma kama ndasvika kuchakuya kuya ndatambirwa zvakanaka ndatodididi handinambonyanya kugarisa zvikanzi tienda unogara nani havatete kama ndaenda kunogara kwavatete kuyakuya zvingori ndikati ndainetswa but paive nemashoko aitaurika zvizotaurika ndikataura nemurume kunzi mamutitinyeya chichichi saka zvaingonetsanetsa sekuchengetwawo napasina kunyanyoipa zvapo bhozi ndaichengetwa zvakanaka chikafu ndaitsanyimwa ndaidzika zvakanakawo zvaive nani saka ndazobva kuya afanira murume mwana akutoda kunosvitsa gore asarambijana kwedzindijana tasvitse gore ndobva ndati ndakuda kuenda kuna baba pakaitwa makakatano baba ndobva vatumira mari remember baba mwana uyu akatoda kunosvitsa gore vasangadi vasati vamuziva ndaenda kuna baba ndabatwa pabhodha didi mwana azviyambuka nemumwe mukadzi tayambuka tasvika kuna baba tasvika kuna baba ndakaona kuti amba mugara baba hazvamira mushe mukozazi varume ndaona kuti vanenge vari kuita zvekuita zvevakadzi ndobva ndazobata vamwe vakadzi ngoza zvekurwa testi vadiki torwa paya hazvisi kumboshanda ndobva ndaona kuti life iri panapa veta chibuda chinogara nechekutaundi savanhu vakadi vakawanda saka tabuda saka taenda unogara kutaundi kumba pedu chega vakambotibatsirei asi hatichangogara nguva yakareba nababa takabva tangotangorumitsa ndakangoona kuti baba kune kwaari kuseva zvavo tiri kupota vaingove wiki ndokatagara hatina hatazongometsana ndakabata kune umwe handine nhumbi ne7 months sei inini ndichitobvunza bhosi ndaitofunga ndikudiwa zvisingaiti ndinobvunza papaya murume atotaura kuti ndomuda moteta vaviri ndoka ndakatangotadza kutambira ipapo ndatozopfura time ndakangosimuka nemwana wangu asati atonyatsochita gore koma ndaenda neudzani vaire murume ndasvika kuyakuya mumusha kati hakusini ndichangokasara zvangu achida kutaura paya ndatambira kuti unoona chimora siya mwana uenda unozvishandira akakuona mushandira achakuteera murume achakuda izvo ndazive kuparongwa dhonda paya ndaona kuti pamwe zviri good idea ndasiya mwana sisinei handifungi kuti amen nanhasi handisanda varegerera vavandifonera zvavo musuno but after so many years but vachikapenyu vamwe vangu vavo ndobva ndasiswa mwana ndobva ndanzi mari ichidzokera ndobva ndadzokera iwe vakutasva mombe ndobva ndadzokera iwe munhu angariraiti ndiratozvara vangu ndadzokera iwe joni kuita nditoona kuti ndinodzokera kupe ndinodzokera katatiri kuya kuita ndobva zvandirekera katitirega ndakagumira munhu vedu muZwanzibar
Panagara Johannesburg, this one country living inside. Ragazzi sarò sì, mi ciao di giornali, che Cape Town, a Cape Town. Dove andare? Gara che la stessa, dove la tua scelta, la sto facendo, ma non è che sto finendo basta, ciao. Dove la tua scelta, basta. Sarà una casa che anyway. Guardando fatto, vedi. Dove la sala per un sapevano, papà, una babà già in mano, non si rendono fuori, vedi, vedi, gente. Guarda che c'è Roma perché niente così. Non so, ma la tua ci arimo munharaunda yandandiri kwandandaenda kutaundi ndobva ndaenda kuya munharaunda kweyo kwainzikine mwana ndichingosvika zvakabva zvatoorganizwa ndaida kutorara zvabva zvatoorganizwa zvikanzi mwana akaatorwa aiswe kune imwe taundi mwana akatorwa akaiswa kune imwe taundi saka ingoti mwana anodiwa uyu aneke hazvina kumboringa kuti mwana utotidzisirwa ndii ndakanativadira ichindipewa mwana ndozozokera mai manje munoziva kuti mumabasa kwedu unekwatochatora bisi ndobva ndanyima mwana uyu ifirst time ndobva ndadzoka handina kumboona ndakangombona maminitsi wavo ndobva ndatodzoka ndobva ndashanda futi ndobva ndadzokera ex husband ndiyakatozofona akati imbwa iyo musaipe mwana zviri kudzwa vamwene vangu zvikanzi hatimupe mwana hatitomupe ndimai nemwana woderana zvikanzi ndisamupe kana akada kutora mwana musimbisei ndobva ndatoti vaisei pafoni ine ndingoda mwana chi ende ndaitoda mwana ziya zvekuti ndatoda zvangu kuti akureche ari kusaidi kwavo ndangofambawo naye kana ndauya kunoku ndionawo mwana wangu semunhu anenge auya ane mwana uyu mwana wemusikana ndobva ndanyima pandakadzoka nehasha ndadzoka nehasha kunoko ndakashanda zvisinei ndaishanda panhu papasingaiti mumafiriji ndichichema ndichiita sengi ndisina mutende ndochema ndaipfeka matracksuit anogona kuita 10 pamuviri topfeka masocks anoita 10 pamuviri topfeka zijombo mudzo tichishanda mumafiriji tazvoko so ndaichema nhamo yandikuona ndikuonera mwana wangu ndakashanda ndikaunganidza mari ndikadzokera utsini 4 months ndandadzokera ndobva ndakasvika nefaya manzi ipapo ndakasvika unanga kuma1 6 here ndobva ndasvika paya ndobva ndati handauya handina kusvikira ikoko ndakasvikira kumusha kwedu ndobva ndati vandiperekedzewo ndobva ndatora hanzvadzi dzamai vangu nevakadzi vacho remember vanhu ava ndiri kuvakwidza yese but I was loaded because ndandatenga nemafoni nechii ndobva ndaenda ndobva ndasvika mai vacho vanga vasiko hondo yacho ndovanga vane nyariso kana baba baba ndivandofarira vanoita zvesirira izvi ndobva tanguvati mwana ari kupindusika ari kwakati nemwe town vaifanira kuti ndikwidze futi vanhu vaya vaya10 ndobva taenda nevanhu vaya nehama dzangu idzi nababa vayo ndobva tafamba ndobva tasvika kutauni takafamba neusiku ndobva tasvika kuya usiku akatoona zvichibva zvopaanywa ndobva vaitwa phone call yese ikaiswa paloud kwakachemwa kutanga taita mariro mwana hakuna kwaruka kwakachemwa vana vamwene vangu vachichema kuridza kuchema kuti mwana anga asatorwa please mwana anga asatorwa please no drama ati hadasi mwana ndina naye ndobva ndasungiswa akauya akadhamba takachibva sindina akauya akadhamba mwari ndasanga kumutora ndikasungwa kutaziyoenda kana sekuru vangu vatwara mapurisa vanhu right hatina right because vana sekuru vangu vangu vakuti saka ichita kunoripotwawo samwe dzimai vemwana vakazara vakuimwana ndopa vakandibuditsa ndobva ndapuwa tsamba nemadhesi ekuzotsomwana
madhezi acho sisina nditi cut the story short ipapo ndakasunga tete kwakune mwana wakarotomoka zvanha mwana uyu akatotoreswa nhindikiri passport yange isati mukuru pandakatozwa kuti no mwana uyu ane passport ndobva ndamhanya ndobva ndaenda kuyakira ndobva ndanoti andimaka ndobva ndakwazve passport yemwana bhobho ndakanyimwa zvese hembe dzemwana ndakanyimwa ndakapuwa dzepamuviri mabheki zvese mainokadhi ndakanyimwa ndakazotanga kufambira kuti one remember kuti muzimbabwe nokuda mari ndazotora mwana chamadhezi avaifungidza kuti mwana anodzoka ndo madhezi andakabva ndasiya ndikatosiya ikoko kubveni kwacho ndikatokwira kuuya kumusoro musakasvika ndauya paya ndakapromiswa tiri muroti zvikanzi achataurudza hangu ndizani bhozi munhu mukuru but iwo anozviziva ndozvikuti munhu akataura mawedzi iwo ndiyani zvikanzi wo watora mwana iye uri kusvika uri chirema kusouth africa kusvika uri paujende kusvika usina chaunacho sisinele zveshuwa ndakasvika ndisina chaindina ndakasvika ndabirwa takapindurwa mubhazi tikarohwa nepfuti takarohwa asina kuenda kumwedzi pako ane bhazi rese ne74 people tichienda pazebhedhiya paya takangopindura tikatorwa mafoni ese takarohwa tikatorwa zvese tikatorwa vakadzikaenda angosana nemwana uya no pamba no tv lakini mwana uya akasade zvake zvemapamba anga mwana aitawiri chichichi ndazoya naye ndasvika hangu vatanga kutsvaga madhidheri anandidhidhesera tanga kutsvaga vakona ikati mwana dzimai vake anoda kudini inoda kundirwisa ngawe ndobva vanyarara vakadaro vakambozama kuda kuuya vachitsvaga adhiresi dzangu vachitasera kati havana kubudirira ndobva ndakagara nemwana zvakanaka aive nemachalenji dzake aaive nawo bhozi ndakanzi hauzofe wakagara nemwana zvakanaka mashoko aya ndakamaudzwa zvangu nemukuru wacho panyaya iyi zvikanzi hausi kuzofa wakagara zvakanaka nemwana akakunetsa wamudzoka zveshuwa mwana akandinetsa tanga aine 4 years mwana aiba endanga sikapi ma10 rand aiba mari hombe pamwe satisauza kuti une mari chete ende aita kunge anosembera kuti mune mari mwana akandinetsa zvekuba zvakakontinya kusvika ani kuma10 years svika azokonfeksa eggs anetsa mwana uyo aigona kutosiya kana kuti mamafins aya kana mapopcorns kana chii zvamapika mupa unoba zvevana vevari nguva ndakamuisa pachikoro kreshi yevana yanga yakasangana mamixteries kreshi chino nemanyama ndichenzi mwana wenyu tazomudzinga mwana wenyu tazomudzinga yapfuura stage yekuba akuma10 paakangosvitsa 10 years asati anyatsodzisvitsa anga akuita zvemaboyfriends bhosi akaenda kumwedzi ne9 anga akuita zvemaboyfriends zvanditambudza paisa mai unototambudza african mother unototambudzika andatambudzika paya ndatambudzika zvaindirwadza zvaindinetsa zvisingaiti zvaindirwadza mwana wangu akuita zvevakomana ndakafunga kuti udiki ende zvichapfuura hazvina kupfuura zvakatoita wese akadanana neweodropa ende let me remind you kuti mwana uyu ane rafu ari rutu kubva ari mudikidaro aitareti makanditorerei musha kwedu ndendiri musha kwedu so nambuya vangu makanditorere apa remember kuti ndakamutora ari mudiki zvekuti ndakamutorere amen ona ndakamutomutora futi time yandakazomutora ndakawana akabayiwa nechipikiri akabayiwa kunhu kwake ndinovamuba muno vasauya kuita zvakanaka ikoko nanhasi iyo nyaya yanongoitaura kuti ndakabayiwa kakaya
saka kuti ndakatozomurapisa varatetera sei ari mudiki kudaro. Then katika machallenges akawanda mukukura kwake, achiba achimbozvikidnepa, otoenda ndakidnepa iye anenge anonoka zvake ari Samuel. Ane madhirama akawanda anonoka. But one day nyaya yakarebesa. Bhoza ndiri kutaura ndine vanhu zvinondichema. Mwana uyo akura izvezvizvi akaramba riri natural. Saka mwana uyo aigara akapedza time yake pabvudzi rake, achinoita zvebvudzi rake izvozvo, hamene zvaanga achitoita pabvudzi rake. Achingoribata-bata akadii, akati mahere, akati machichi, vevechirungu ava. Ende mwana wangu anozviti iye haasi muZimbabwe, inini ndiri muZimbabwe, iye muSouth Africa. So mwana wangu ahambe nezvaakazonojoina sisine. Ndakangoshaya hembe dzinowana. Ende remember hembe dzatopfeka sisine munodzidzira. Ende mwana uya akanaka sisine munomuziva. Akanaka zvake, black beauty yake. Akanaka mupano nokoko pamusoro. Ndakatanga kushaya hembe dzangu. Ndobva ndazoti one day ndaenda kubasa. Ndakadzoka sisine. Musina mumba makaita mhedugari. Mwana aindepi akatosiya brother yake nikamuka mwana ndakadii. Ndobva ndasvika apo chichaitika zvikanzi tasvika kusenja kunoita sakamera ndione mwana abuda kuma4 past 9 nanhasi asati adzoka. Ndakasvika mumba kuma4 akazouya zvake kuma6 ndobva ndoona ndakatomira wozonondoona ndendumudenga kusuye ndobva ndoseka zvake. Abva topinda mubada unimhoresa. Ndakapangadzwa kwanganzi kana usvika pamhoresa usatauri. Ndobva apinda mumba. Ndobva apinda mumba ndobva aita straight kuwardrobe kwake. Aenda straight kuwardrobe kwake. Akangoita zvinhu zviri weird so zvaka handizivi kuti ndimwari here kana ndichii. Ndangoti rega handida kuda kuti hasha ndikati handimubata ndimurova ndimutese ndiri munhu anorova. Ndiri munhu ari very strict. Ndinorova pachiafrican chaipo chaipo. Ndobva ndangomuti ndakupfeka hembe dzakuenda kuna baba wako. Ndakasvika ndingiudza kuti ashipereke. Aibuda mvura sisinepo. Aibuda mvura ichiyerera. Saka ndakafunga kuti mwana arepwa maybe ndo zvaitika. Ndobva ndangomuti pamwe anganzi mukomana ndidzo ndakangoasuma. Nditi ndidainewo kuti aiwa pamusoro nezvombe. Pandakati chirega ndisembe dzake ndipfekere ndimutyisidzire kuti ndakuendesa kwababa vako ndaida kutyisidzira. Ndakaona zvikuru pakabva padonha. Chakasunga. Chakangodonha pamakumbo pangu iye ndobva azoona. Ari nechokitchen ndobva asumuka sisine chikanzi siya zvinhu zvangu, leave my things alone. Achiadvance achiyapandiri ndobva ndati kuzvifumura ndozvivhura. Kungovhura kwandakaita ndichinodaiwo zvinhu zvacho zvazviri mukati chichidonha, bvudzi rake, kadombo, kadhodhi, ropa rakaita muchinjikwa. Ndione kuti hembe dzakaiswa ipapo ndedzangu nedzakabrother kacho. Ndobva ndati kuchii chiri kuitika panapa. Iye atodonha atopasa kutoita kunge kanyoka kunge kai achibudisa rurimi kureba kudai rurimi rwemunhu. Ndobva ndati ndikunzwe naSatani. Ipapo ndakaita zviviti ndakutanga kunamata ndega. Kabrother kake ndobva kamhanya kanotsvaga mufundisi. Ndopakauya tanga kunamata ndopakangosumuka zvikanzi maona zvinhu zvangu manduraisi. Maona zvinhu zvangu mazonduraisi. Samainini ndosaka takakuendesai takaendesa hembe dzengu mumvura. Hamuna chamuchaita mulaifa, hamuna chamuchabata ndomukufa. One of us must die. Chatanga neni ndaidedzwa nezita. Then ndozotera mwana wenyu. Vana vangu vaitaurwa vamwe vacho
ndobva zvikanzi manje simba rangu hamusikuza pari. Ndakangofunga mhero chakandiita kuti ndifunge kuti simba racho kana richinzi hamusikuza pari indamboona bvudzi radonha muvhudzi. Zvisinei ndobva ndangotora chigero ndobva ndati kuna baba vacho bataipsaidi baba vacho stepdad nevamwe vacho murume wangu ndati bataipsaidi vakaridhirwa vese pasi nemunhu ane 15 years ndobva vadonha ndobva ndati kana indobva batai chete makatsundidzira pasi ndobva ndakata bvudzi kukata kwandakaita bvudzi nokupera kwaakaita simba ndobva arara pasi vakataura tatiri kumvura tati pasi pemvura chidai patipedzera 3 days asingadyi ndaifamba nemwana ndakafamba nemwana pandongoziva kumapostori akatoshandirwa akasvika zviri nani svika yega akatoti ina ndichakwanisisikana kuenda kuswimming pool ndichakwanisisikana kuenda kumabhichi bcause handisi kuda kuti zvinhu zvichizokwanisa kudzoka azveshuwa kutoona kuti mwana airwara every month achirwara every month mwana zvatochinja paya ndobva angodzwa kuti iwewe kana takurapa usasadzokerekuwa usasaite zvevakomana because zvakaiswa zvacho zvinoda kuti atore laki kuvakomana zvakaiswa chichicho paya tarapisa mwana ndakambotanga kutomutya ndichimutya but tarapisa mwana zvapera tarapisa mwana paya akazoti tapokana nababa vangu aripo pakatanga kuti ndakuda baba vangu bhosi father figure yanga iri panapa pachina ndakuda baba vangu ndeimwe nyaya yakutotanga kunetsa iyo yanetsa ndobva akatanga kuita musikanzwa zvekusauya kumba wobuda friday wodzoka sunday wobuda friday wodzoka paanodira ndorova ndoita sei zvasingashandi kusvika ndakudzorera ndakurohwa mwana uyu muupenyu hwake ane 15 years akaita vakomana anopfuura 15 ndakarohwa ka4 inimai vacho ndaindoti kaumbazi saka paanorova anenge ane simba risingaiti unotoona kuti hasi ari kurova ndobva ndangodhisaidha kumurova apa akazoinvhovha remutemo kusvika ndakunzi tokusungai kudidi mungoziva zvemuno zvekunzi anoprotectwa nevanonzi masocial worker ndainvhovwa paya ndatombosungisa ndatombotorwa ndambodidi zvikanzi mwana uyu akakupretendera kuti ari kurwara akambondipretendera kurwara tichida sikinoti akapiwa bed muhospital hombe vakamhanya amene zvaari so kana kuti akapretenda kuchema kuti ndiri kutambudzwa mese munobvuma ini munobvuma zvamunenge usina kumboita zisandinyepera hamene kuti haumeni nyaya dzandakafomerwa achiramba kuzitora down ende akabuda panze apa nokutokoromisa kuti mai ava ndichavarova kusvika vaita street zvaari izvozvi but ukatomuona anotomurambira pane rimwe dhei raakazobuda akaenda 3 days asipo ndokungodzoka akazodzoka akuda kuenda kuchikoro ndobva ndakamubvunza kuti uri kubvepi sisimeri ndakarohwa ndikanzi panapa ndakanzi mune masocial worker ndichapagara kusvika ndakuda kubva saka imimi ndogona kurova izvashaa basa saka musandibvunze next time kuti ndendiripo ndikati kamba pangu panapa hazvigoni saka chibuda ndopakati vakanotaura nababa vake tikazive ndobva vatumirana mari yebhasi mwana ndokuenda aenda akasvika ikoko akanoitwa mambo ndobva ndataurirawo baba vacho ndikati baba mwana uyu ane zviri paari zvinonetsa zvototi kana kuda kuzviona zvinetsa mubatisei bhaibheri kana kungotanga kunamata naye mwana uyu muchaona zvinoitika mai wee ndakatukwa nababa vacho zvikanzi seke chiita unondudza pamwana wangu iwewe uyu mwana wangu iropa rangu unozonundudza mwana wangu haana kana zvaanazvo enda uchida kunyepa tsvaga nyaya dzekunyepa nemwana ndisaka chikuvenga mwana uyu akanosvika akadinaya everything mwana uyu remember paakazonamatira ipapa we find out kuti aitwa matatu muzviki aitwa matatu aibuda mukaka so
zvidzo manga achekwa iye anoti akachekwa mumvura ikoko but kwaakasvika ikoko akabva ati vanonyepa mai vaya vanenge vada kungodhudha nyaya inanditomboti zvevakomana ndobva atengerwa zvinhu akatengerwa mafoni aya pane chaasina kutengerwa here achiiswa munana musurprise ndakuisirwa mastatus everywhere ndobva mwana waya ndobva azondiisira message zvikanzi aiwa ndakaisirwa nastepmother vacho zvikanzi mwana tiri kungokupai for a very short time tisichatanga kugara naye kana tichizoita tozokupai maholiday ndikati kwenyu mune venyu wani wangu ndo wamuda kutora first remember kuti uyu mukadzi ndiye akanditorera murume ndiye akatoita kuti ndibve pamurume ndiye akandiwapurira murume mainini ava next now ende vakaita zvavakaita zvavakatondiudza inini kuti murume wagumisira kumuona nhasi zvandatobva kuzimbabwe zvatopera nao vapa mwana nditorera mwana unozati ndakaudzwa mashoko akandibaya nanhasi handizive kuti ndikaregerera mwana ndicharege kukwanisa kuregerera mwana wangu here baba vacho handabasa navo but mwana wangu kungoti anenge ari mwana wako but sisineli mashoko akandiradza ndeyekuti mwana wangu akanditi baba vacho vakati I have to compensate pachivanhu you have to compensate mama vako kuchengeta kwavakadii kwavakaita tozokutora zvikanzi muno wako umupanzeta chii vakandiitirei ndiri mwana wegovernment hapana kana chavakanditira hapana kana chavakanditira mai vai vai chero mukasava compensata sisimeli ndo mawords akandibaya ekuti ndakati asi mwana uyu ane dzimwe pfungwa dzinombobva here kuti sisimeli mashoko wakandibaya ndakatomubvunza akamaripiti tikati allright kubva uri grade kucrash ndaimusa crash inodhura sisimeli yandaibhadhira 1000 emonth zvino anoenda chikoro school mukachiona chikoro chaanoenda mwana yeyeka munozorora mega ndoda kuti ndizokupai chiferi muzochigugula mega munozorora asani ndambomisa pachikoro chemamanga ndomisa zvikoro zvinotodhura zvinodi vandakandidza kuti mai ava ndachavakanditira mulife bhozi havanditengere hembe pese pese kunoku ndaona kuti munondispoila saka ndakuda kugara kuno handina kuramba sisimeli asi mashoko akandirwadza ndiwawo saka mwana uyo akazodzoka saka ndangodzoka kuzokuita ichi bye bye ndakuda kunogara nababa vangu and I need to know my father's side and ndakanakidzwa kwandandiri so hachadugara panapa ndamuti zvakanaka vanongozofambira nyaya dzacho muzofambira nyaya dzacho konzvimbo yechikoro waiwana here zvikanzi atisati asa hatotsvaga baba vangu havari kuenda totsvaga ndobva ndatomubvunza ndikati saka uda kusiya ma-NGO andakakujoinisa here nechikoro chakanaka kudai zvikanzi tonotsvaga ikoko tori better than this ndikataurira sisimeli kuti mumba mangu munoita kunge tiri vakadzi two mwana uyo akada kubika ndiye paanoda kubika akasada kubika ndiye paasingadi kubika yezvino akauya haachatsvairi mumba bhurugwa rake chairo anouya kukandira kuwasheni bhurugwa rake chairo chairo rinenge rine ropa rinenge rine chii remember kuti mwana uyo ane 15 years rinenge rakasviba pakati fikitidza anokukandira yapi kuti wachai akageza mubathroom hachaklini haachangoiti basa anosvikira pafoni iyoyo akatengerwa because inini ndandamutorera foni nenyaya yemusikanzwa nekuti haachaendi kuchikora ndikachibva chikora chino kwakomana baba chinobva wasvika wakati mwana wangu anofanira kuita foni kana iwe watadza kumutengera ndofanira kundomutengera ndavataurira ndikati mwana uyu izvozvi kutori nerape kesi yerape yaakapotsa arepwa nemukomana atiza kuchikoro akaenda kumba kumukomana akapotsa arepwa akatozotiza kutori nekesi izvozvi yekuti kana sisimeni kuchida ndokupai kesi iyoyo muzvinzwire zvikanzi hazvina basa mwana anenge achikura anotraya zvese zvese saka baba havari kutraya kuuya mulife memwana wangu nezita rangu unzwa instead yekuti angotora mwana wavo mune zvakanaka ndakatovaudza ndikati munoziva here kuti mwana akandirovai ndakaparira vamwe ngozi zvikanzi akakurova wangu waitei apa aritaura aripo zvikanzi kakangorova mwana anopedzisira akudzorera because nayewo munhu wakatogonekwa stereki nepamuromo iye ari kuzvinzwa saka iye zvino akadzoka zvake anoita basa kana achida kana asingadi anomuka akarara kana aida kuenda kuchikoro anomuka achienda kuchikoro kana asingadi ndokumona akarara saka iye zvino ndikuacta normal handibvunze handite sei ukamutibvisa bhaketiro apo kana kuti bvisa chikorobhechi apo anokubvunza kuti chamboiswa nani anonyenama so like anonyenama kudaiwo
Musune ndakati regai ndiende zvangu unobetserwa zvangu pane panoenda unobetserwa. Ndaenda zvikati ninondoda kuenda. Ndobva ndakaenda naye paya ndopakasvika akati ndibetserewo bhosi pandakaenda kusaidhu. Pane zvakaitika, pane zvandakaitwa namai vangu. Ende pane zvavakandiisa pavaindiruka. Ende zvinhu zvese zvaizvo zvamamabvisa zvakadzoka. Ndoma mberi vakaita nyaya yangu sisiri kusvika nhasi. Ende zvanditotaura zvokuti akati pane zvandakaitwa namai vangu. Akazvitaura musuno Friday last week. Saka pabhona enda kupera anomuka paadira hachaiti sezvaaita kudhara. Anomuka achitogadzirawo gadha yake landbox paanogadzira yake aiwa anongogadzira yaari kuda kudya iye. Mari anayo akauya nemari yakabva baba vake. Haapi munhu akwere chero kashoterwa chero magetsi akapera chero chii chikadii haakupe mari yake ndeyake. Ukangotora kana kuti ndikoretewo 10 rand anokutsamwira zvekuti mumba munorema kugara. Ndo zvakandiwirawo ndozvikundiwira mumba mangu. Handina rugare nemwana iyeye. Akada kumuka akangofundumara ndiye. Akada kumuka asisatauri newe ndiye. Anoita zvaanoda sisine takangofanana kuti tiri vakadzi 2 vari pamurume 1. Haacti semwana. Musi anoda kuoneka kuti ndakenda kuchikoro akafara ndiwowo. Musi asingadi ndiwowo. Ndo zvakandiwira sisimeli zvandakambokudza izvezvi but yezvino ndatove at peace. Saka ndichikwanisa kuchitaura singachemi ndatove at peace with it. Ndo zviri mumba mangu. Even now. Akada kusiya kamavhudzi osiya ipapo chero kamubvunza hazvishandi. Anongokudza kuti ndandisisina time yekubvisa bvudzi racho ipapo. Akada kukamira mukitchen ndiye. Saka akuita zvezvezve chifini zvezve apa ndini mai vake ndinorwadziwa mwoyo wangu. Handikwanisi kuzvisanangura ndirara usiku sisimela ndirara usiku ndichingochema sometimes. Ndaonda ndapera muviri ndichifunga kuti mwana wangu achazovei. Saka atofunga akatobvunzwa nemumwe munhu zvikati saka iwe wachuza step mother over your mother zvikati uko kunospoiliwa munhu ka plus uko ndoitwa ndogadzirwa musoro pandadira ndikada kubvisa nhasi ndizvozvo. Saka ndakangoita at peace with it but mwoyo wangu uri kurwadza zvekuti mwoyo wangu uri kurwadza zvisingamboiti zvekuti future yemwana wangu ndandakagadzirira kusvika kuti asvike kuuniversity sisineni ndandakainvesta zvakawandisa zvekuti mwana wangu wika zvikundirwadza. Vanotoiziva nyaya yevatoiziva ndandakagadzira upenyu hwamwana wangu zvakanaka zvinenge zvinochiwa nemunhu wese but andirasisa mufunge ende kuti handozvibvunza each and every day. Ndotombogara naye pasi so many times imubvunza asi iwewo ndakambokutadzire chakuti unondiitira zvakadai sei but ikufunga kuti maybe irejection akawana ari mudiki here kana kuti pandakanzi handiwane rugare naye here ndipo pandakasoterwa zvinhu here handizivi. Asi ndo zvakandiwira izvi. Iye achitaura kuti anoti akajoina ne8 years. Akangosvika kuchikoro akapiwa pane vanhu vanoapia nekudhisapia. Akangosvika akapiwa switi ndomajoinira akaita. Hanzi akapiwa switi riri Kristo. Akatombozvidza imwe socialite so achitoti akatsanangurira majoinira akaita. Zvinhu zvatonwa izvozvo. So ndo nyaya yakandiwirawo vedu. Ndikonamata chandasara nacho mazuva ano kunamata. Ndinonamata zvokuti anosombouya achindibvunza achiti esina akufumura zvimwe zvinhu zvaanoita. Akatombondisungisa akati handichadi kugara pamba ipapo zvinoitika zvacho zvechingotyisa. Ndakawana dzvanya mwana mudiki uyu nedhoo akadzanya akaruma murumo pasi pamusoro zvekuti ndandisipo mwana wangu mudiki uyu aifa. Saka handitombozive but chandangosara nacho mazuva ano ndechekunamata nenoti vari kupinda navo mumadzidzo aya muri kumafambisa sende. Hapana munhu ari kundibhilivha kunze kwevanhu vaivepo zvichitoitika nevanhu vakaona matatu anga akachekwa achiri manyoro. Ndakatoma question salt yemagodo ndakatomupinza mubathroom ndikati rega ndimukweshe zvichiri zvinyoro maybe zvinobva. Ende hatombokuvhuriridzwa zvake bhozi zviri pazvidzwa haadi nazvo sisimeli ende zvinondirwadza
ende sepa akataura musi wefriday last week kuti zviya zvese zvakazonodzoka ndaakudurban because ndakaenda kumvura zvakanodzoka zvinhu zviya ndakaenda kubeach saka zviri kundirwadza zvisingatomboiti ende kusaidi kwababa vacho ndakazama kuudza like 2 people ndakazama kuvaudza kuti baba kana mwana wekoko mubatsireiwo please kune zvinoitika kuno tikangotanga kunamata mumba zviri powerful kana kumubatsira bhaibheri munotozotora 3 hours to 4 hours ari pasi achiita senyoka saka hakuna ari kundibelieve from the father's side and chimwe chinenge chichikura iye anototaura kuti yes paakaenda ikako for 7 hours angaenda kunowedzera mazuva ake bhozi angasara ne3 days dzekurarama saka angaenda kunowedzera mazuva ake ende iye chinangwa chekujoinira hanzi inini ndinongokisa vakomana ndotora lake ndonosiya kumvura ikoko asi handibvumidzwe kurara nemukomana saka achiri zvibvini mwana uyu haasati aziva kana chinonzi murume bhozi haasati akutenderwa pacho ikoko kumvura kuti arare nemunhu saka still a victim but iye chinangwa chake wai achiita vakomana vakawanda akatumwa kuzotora laki nevakomana haazeze mai nhandakupa nhamba haazeze mwana uyu anopa nhamba zviazviri angoti mukomana chero akaita sei angoti nhamba mufoni makatozara ende zvino hachatotyi kubva zvaabva ikoko kune imwe situ even ndiripo hachatombotye kunyengwa kana kumira nemukomana kuseri kwangu antomira naye paadaira anoudza kuti I'm a teenager, I've got my life ende kana musikadi kugara nemi ndine kupa kwababa vangu but pana apa nogona kupagara bhosi nemaraiti ekupagara bhosi ndinamai vangu saka ndakaomerwa ndinofunga daily ndinofunga nezvazvo hapana dheri rinopfuura ndisinafunga nezvazvo kamutitsvaira mumba anotsairira kuseri kwedhoo mabhonzo aya anogona kutodya ari akarara panenge akarara ipapo achingopfekerawo paapfekera akasada haasi munhu ari clean asi uchitomuona panototi ana mapeji unogona kuswera tikambakuudzwa kuti akapfuura panonhuhwa rinoita green kamutikumura anoita green peji saka ini ndatoneta nezvazvo ndatoneta ndakuudza mwari hapana chimwe chaita chisinei but zvekundidya bhozi mwana uyu ndaida kumutakura kwandaida kuenda naye bhozi ndobuda manje munyika but ndikutocha kuti ndikazoenda naye kwandoda kuenda naye zite good idea hello vari kuda kuenda naye zvinozoita here because I don't know kuti zvozofamba sei bhozi kunyika dzemaeuropean achiroveke mwana oro staff ndozoita sei saka ndozvakandiwira izvindidya mwoyo right guys apa tiri kutaura about she's a mother vakutaura about story yavo nemwana wavo musikana wavanoti kupai kumasitoro kuti mwana uyu zvakafamba sei. It was just a brief history yekuti muzive kuti mwana uyu kusvika paari apa kwakamboitika zvakati kati muupenyu hwavo. Saka apparently she has been crying to me several times vachiya vachichema zvamunotaura kuti mhindisi kuna baba vacho ndakazvitaurawo izvozvi kuna baba vacho ndoko ari kugara asi anodzoka kuna mai uite zvaanoda kwamai nenyaya yekuti akamboripotera mai kumasocial services aripotera mai kumasocial services rakati asataure naye ende rakati anofanira kuuya nekubuda paanodira saka mutemo wemasocial services saka haana chanokwanisa kuti aite kuti ataure akangoripoterwa futi vanobva vatoita action masocial service achona saka haana chanokwanisa kuti aite saka anorohwa nemwana kurohwa chako chaikumufunge kurohwa nemwana ne15 years kurohwa zvokutorohwa kundukudugwa chako chaiko mwana uyu akajoina zvinhu zvaanojoina. Mwana uyu ane mission yekuti anoti akatumwa kuya kuzotora malaki evanhu. Maona zvinanichataura pekutanga zviya kuti varume vari kugezeswa apa munoteererwa destiny yenyu. Vazhinji retina vangori marombo ari kufamba ukamubvunza hazviti tumurove chimwe because already akatoripota social services akamubata anoenda kujere ende mwana iye anobva atoga zvachose saka abvumidzwa kumubata. Vazhinji vari kutendera nhasi havazozoti vari kuenda kuti vari kudzoka nenyaya yekuti pane pavakanopinda vatokangamwa chatozivi paakanopinda akanorara nemwe munhu achienda kuita chihure akatorerwa destiny zvinhu zvikangoti mbombombo iko zvino kuti awane basa chechera haawane basa
asi munhu akadzidza ane mapepa ese kuti adini zvinhu zvese zvinongoenda haywire because destiny yakatorwa wakungodzebereka wangove rombe nekuda kwekungofamba vanotora malaki mamunzwa mwana uyu dei zvaizogona mai vacho kungoti this was too soon prep. What I can do is let me find and taure naye vauye vataure nyaya yacho nemuromo munyatsodzwisisa. She is going through a lot mukadzi. She has gone through a lot. Guys, haisinyore kurohwa nemwana ne15 years guys. Mwana wako wakabereka achikubhura 15 years. Achita madiro achisiya mapedhi waya anenge akaita green wayo achiuya kuzongokutorera zamba mako buda weenda. Because the matter iri kuma social workers akaudza kuti apa ngutaura nemwana apa wamuseisa zvaanoda. It's not easy. Saka pari kushare because anga mazuva kupfuura aingochema akabatikana abva kurohwa futi aingochema achingoti saka zvino ndichingoti kanzalana naye kuseri because nyaya changa sangatombooni kuitaura kuti angoitaura kudi mbijana kudai so aibva achema musodzi ngoti azame kuitaura kudai haapedza nenge achema. Saka ndichataura naye and then I'll bring her here and then okudza inyaya yake ega ira kuringa ndenge chiramba kuringa. And more. So Hans is so the cameras in the house and record everything. I guess I think that would be the best idea as well, Sylvia. So that you can answer for my social workers and it could have in the tambor. Academic minutes of my social workers coach. But social workers do anything we are of Vamusia Ipap. Do anything we are of Vamusia Ipap, my social workers. So only paka omari panguva yakaoma zvandichaita chezama kutaura naye guys kuti ndiuye ngasaenda naye ngasaenda naye kumari ngamusiye zvake agare kuna baba vake nasemadha kvari kuti kune life ikoko anyatsokuchiona kana zvazonyatsokunetsa achazonyatsotsvaga mai vake vari kurova iko zvino. So ndichataura naye andika agathe all the strength and the courage then ouya unyatsokutsanangurira nyaya iyi muzive kuti vana ava nekutarisa kuti vana mapeteni vana vanochinja here. Kune zvakawanda zvikuitika kunze kona kujoina zvinhu izvi guys vasingazivi kona kujoiniswa zvinhu zvine mafriends peer pressure vana a lot of things are happening and mubereki you be the last to see auzvioni ati muri kuona. Saka ndichazama kuchauya naye ndichataura naye ndouya naye kana mangwana ozama kutaura munyatsobvunza mubvunzo yenyu yese muchanzwa there's a lot that I cannot say but she can say sokuti ndiye muzi wenyaya then also yachikudzai guys ega indata kune glasi rori guys to amkuda kutovata chekuto amkuda kutenderera ndorero glasi wani ro glasi wani radato mashododo kuto kuda kudla munhu chekuto chamanga kuda kudla munhu late zvikaafekta vana vake vadiki vamwe vanawo zvekutodaro too bad because vana vakumutya hapana mukosataura chinhu hapana panokosataura chinhu zvachose. Mom can also have your own social worker. South Africa kune masocial workers ana mama here. Sipongile ndakusendera tape kudhara ndakupa tape. I give you the tape check windows babo. Andimaona. Saka panonetsa. Andimaona. Handizoziva ndichamurika ndimuunze mutaure naye fair muchibvunza mubvunzo. Mirai nditaure naye mundoya naye munyatsotaura naye mimi fair muchinyatsobvunza mubvunzo muchimubatsirawo because ari panguva yakaoma guys panguva yakaoma cheko nguva yachimbeti ndoyaari maona nguva yachimbeti right guys regaindozvizororerai ngazvimwira glasi mumadhiritomatsa kudhara ndirega chimwa glasi ndaipa uzomwa kana live yapakati kwete kuya ndichimwa mungoziva kuti nditorohwa nehwani zvokutodaro mwani papa ndatohwa kuti musoro wangu kutotenderera haikuona ngichasimuka ndikatamba hani masvona. Saka guys ndakuenda ndaida tombotaura nyaya yaTricia yaipamoboys but anyway toitaura mangwana kwanzi kupiko nasikana vedu ndatoguriwa zvokupema izvika guys ndakatoguriwa ini ndakatoguriwa chetombodi zvokutaura ini
guys uyai mutaure mega uyendi kuadday kwai miss malive maita 24/7 my life ndichatanga kuita malife soon. Don't worry. Tine restriction yakarohwa nasuka but yakupera ndakakudzai. Tine restriction yekuti malife edu suka hamaoni. Imimi tikauya palife munenge mabva kutotega vanhu nekusheya vanhu. Takavharigwa restriction iyoyo nasuka saka haipe distribution vanhu kupi unoona ipapo zvese bho ipapa ndo pakatitinya saka takapiwa punishment yedu inopera ndisati ndandisikumaita malive select because zvakafanana nacho ndakaita malive anenge akatinya malive asviki kuvanhu unless vanotega atove nani mazana anotombosvika ku400 people anga asingasvike maybe because taakupedza chigwevo punishment ndosaka akuita achivhurira mbichana saka zvongondibhowa kuita malive every time because anenge akatotinyiwa nazuka zvokutodaro ndisachizviitira angu kuti mavhidhiyo twangu because mavhidhiyo vanhu vakauda kuti masheya achitenderera tomaona kuti mastatus kupi andowana so ndozvaanoita right. Saka timu iri rekuSA guys kira unoya kuseri kuwhatsapp timu rekuSA riri kuita samabhol yavo muna september musa 21 anomaona september. Saka imungoziva kuti vanhu vekusouth africa guys ndivana matumbi vari kukumbirawo masisters ave kunze kwenyika kuti medu kwaitibatsirewo nekuti betsegawo nemari yekutenga matiketi. Saka ndakati aiwa kaima mungakumbiri full ticket munopiwawo kana munobatsirwawo kana nehafu kana pana nda kubatsirai imi makabatawo mahafu. Saka vanotsvagawo mahafu because ivo mutiketi inoita 1.1 rechikafu 1.1. Saka vanenge vachida amanotification amumahoni chokumanya ndosaka ivo vanenge vachida 550 from kumasisters anokwanisa kuvabatsira ari kupi edu masisters edu kudiaspora so that ivo vokwanisa kudini kuzowedzera votenga matikets. Saka zvanhasi vari kukumbira 5 tickets chete zvanhasi kanzi vizvike ndizivini charity mheno ndizivini saka vari kukumbirawo 5 tickets zvanhasi chete edwe kana masisters edu ariko kuna America UK kupi uyo ati admin hana green button. Admin hauna green button. I don't think inogona kuedda page ine same name. I can't add you because tiri munhu one iri kuti tisimeri diaries saka panamba yakapinwa yaya saka iedde muridzi wayo inoedda the other person right. Guys ndokumbirawo kuti ndiri guys ndirelease iwo zvindinde chiva chinzewo zve5 tickets guys 5 tickets ma550 asara anongononga mucomment section ndinde hangu ndatotambura ipapa ndatotambura iri zvekutotamba chaiko ndatotambura guys 5 tickets chete 5 tickets ma550 kongoya 550 apo ungononga ungotaura kuti munhu ndikutengera nhingi wanenge wangona mucomment section zvotoita. Priscilla hauna green button. Buda udzoke Priscilla hauna green button. Pagesi ndatambura ipapa muchina ndikadai ndatambura ikona ndatambura saka aripo here guys ada kungodai-daiwo team SA izvo team diaspora. Thank you Tanasha, thank you. Varipo here guys vada kungobatsirawo 550 by 2.5. Vamwe ndivari kutokumbirawo dhirezi umwe ndiari kuti ndokumbirawo asina chatowisira notaura mbota sei. Yes Ivan ndiriko zvangu ini uri sei. Shumpurese ukwanzi na Lillian I send you a message. Iwe wakasendera message but you did not respond. Ndambokudza kuti madmin akavata ipanapo chete zvedu na Lily Rose maadmin akavata madmin atisarirwa message yevari haioni kwanzi ndiende zvangu nachira anita sure iwe Queen B kwanzi ndikutengera Queen B1 na Lillian Rose. Iwe Queen B hachadi kuona chituka hehe chichi watengegwa kwanzi ndokumbirawo chichi chiedza sivana ndeipi apo sure ako Eutas guys ndumepirega yaite take over life ndumepirega yaite take over life ndumepirega yaite take over life ndumepare take over life kune rimwe page uku aite live yake
request Priscilla Sokot. Let me add Priscilla. Priscilla, good decline one. Priscilla, I'm adding you. You are declining. Why? Good decline, Priscilla. Send a foot request. Priscilla, send a request at Suya. Thank you. Hello. Hello. Bye, guys. Bye-bye.